Mushure mekurwara zvakaipisisa uye kuzoburitswa muchipatara nehama dzake, vazhinji vanga vakamirira update kuziva kuti Svinurai wepanaiza bomu akazoita sei. So kuri kunze musikana akarohwa nezvinhu asi havagoni kudisclosa kuti chakamurova chacho chiko. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Hey guys, tadzoka zvakare nenyaya yedu yekuti tigare takarongeka. Sezvamunoona munhu anogona kungorohwa nezvinomurova otongoti dhii pasi, asi tiri kuti kana zvikaitika iwe wakagadzirira zvinogona kukubatsira zvachose. Diaspora Cash Funeral Policy gives you the peace of mind. We cover immediate family. We also cover the extended family. The premiums are affordable and we pay up to £30,000. So guys, my agency wakakumirirai. You just need to follow the link in the comment section. Regai tinzwe kuti kuri kunzi kudii. So vauya ivo na prophet vari kuratidza kuti vanoita zvechipostori, vati ivo dena akaregwa ari kuchipatara aizosvika pakutoshaika chaipo nekuti akarohwa nechimwe chinhu chisingagoni kuti vataure. Venaiza bomu vaendawo kuti vanoonana neshamwari yavo, vasvika kuya vaudzwa kuti pane zvichakurovai chero mese. Vakawanda vasiri kufarira basa ramuri kuita. So because you've gone viral and vanhu vari kutofunga kuti aiwa mato achiva, matova out there, vanogona kungokukandirai chinhu chimwecho charova musikana. Zvangotyisa vese vana dhafu vabva vangoziva kuti aiwa navowo vari pastikeni vanogona kutongorohwa. Asi manje chazonetsa ndechekuti vazopedzisa kumucheto vakuda kuintrodusa Mambo Mudise, vakuda kuisa nhamba dzavo kuti vagowana kubatsiridza vanhu out there. Zvabva zvaita kunge kanhu kakarongwa, kunge kaadvert, kunge kaiko. Hei, zvakaoma, yatova marketing chaiyo. Unotoona kuti ndo team geza iri wedway chiko chiri kuitika. Zvinotoratidza kuti vanhu vemaskiti vamwe vakati aiwa, saka it was a skit. Next time munhu akarwara serious, vanhu havachabatsiri, vachangoti maskiti. Panorwara munhu, vanhu vangamhanya kuposta kusocial media here hama dzemunhu wacho dzisipo. Ndizvo zvakangotipawo doubt. So vamwe vari kuti iskiti, vamwe vari kuti aiwa, since ari munhu anoshare her life on social media, maybe angodecide to share also her journey nechirwere chainacho. Sinzwirei Mambo Mudise vachiexplaina kuti chii chiri kuitika. Ndiri kukutendai muri Zimbabwe nebasa ramakabata rikunamatira musikana. Ende nanhasi muri kunamata, tiri kuzviziva kuti aiwa kwamuri koko muri kunamata nekuda kwesituation yatakasangana nayo pamwana asikana Svinurai achinge asangana dambudziko rakasangana naro. Nezuro ndakafonderwa ndichiudzwa kunzi ndozvaitika pamusikana. Ndichisvika pano pamba pana Svinurai, ndakasvika situation isinomira zvakanaka. Ndakanamata neya musikana, takamusiya yazvedza kuti zvinhu zvanani. Saka apa ndakadzokera zangu kumbana, asi ndadzoka zvekare ndichiona kuti aiwa musikana kuratidza kuti ari nani. Ende pakunamata kwatiri kuita nemusikana kwakuratidza kuti zvainge zvichitoda kuti paitwe munamato pange pasingade chipatara, nekuti korera kwekuita musikana haisi nyaya yekuti zvaida chipatara kana kuti nyaya yekuti chikweta musikana anga akarohwa nezvinhu, ndo zvinhu zvakamurova. Zvinhu zvakarohwa musikana hatigone kukudza kuti zvinhu zvekupi, asi tiri kutenda kuti tinonamata kwamuri kuita nenyaya yekuti aiwa zviratidza kuti zvaane change. Ende dai akaramba ari kuchipatara dai kutaura kuna tiri kutaura zvimwe. Ende panguva yatakasvika tinotenda Mwari kuti Mwari akasika kutidaira, because kunamata kwavanhu vakawanda kunonzwikana Mwari nokukurumbidza. Hazviroti ine ndiri paground ndakaita basa strike, aiwa nekwamuri ikoko Mwari aitonzwawo futi munamato yenyu. Saka patiri kutenda parinhasi patiri kuona musikana awe. Ende ndichitendai sevanhu vanoshanda nemusikana, ndiri kuona aiwa muri pano muri kuratidza kuti aiwa muri kubatsirana naye pamunamata ona pakudidi. Musikana kuratidza kuti aiwa zviri zvanani, kana nemogona kuenda munoti muri kuzvionawo sei? Nesu toda kutenda Mwari nekuti situation yandatakatarisana nayo nezuro. Munoziva kuti isusu tichiendawo pasocial media pane mamwe macomments ekuti anenge achiunzwa ekuti zvinenge tichinzi pamwe ndini madi mazviita tisiri kuzvichenesa, asi mataurirwo azvinenge zvichiitwa. Toda kutenda nekuti Mwari vapindira Svinurai zvinozviava nani. Nodai akaramba ari state yanga ari nezuro, hatizivi kuti isusu sekambani tanga tichadii, nekuti akatanga kurwarira ari pabasa. Saka kazhinji muromo yainyanya kutariswa
kwatiri isusu vanga vainayo panzvimbo pazvakatanga. Toda kutenda Mwari, tichitenda nemiwo Mambo Mutize basa ramaita muchishandiswa kubudikidza naMwari wenyu. Toda kutenda zvikuru. Inini hangu nekuona situation inasvinura nhasi, toda kutenda Mwari. Ayo, asi ndoda kukuembesa imusena isabumota musawarairwe because azviroti zvinhu zvaitika zvinokwanisa kuitika pana svinura chete, zvinokubata kunyange kwauri kana kune mumwe munhu because muri kurwiswa. Azviroti mukurwisana mega pacheni, asi nditazotaura zvangu kuseri zvasei kuti mungataura zvinhu zvakadaro pamiti, asi ndokutaura kuti no hamufaniri kuwarairwa even zvino muchinamata, asi pakunamata kwenyu musaita sei, musawarairwe. Ndoti muwedzere pakati pekunamata nokuti basa rinenge muchiita rinenge rakataritsika vanhu vakaita sei, vanhu vakawandisa. Plus pakushanda kwenyu kwamurikira so hazvide kuti vanhu vese vanofarira senzeni kana kuti vanofarira yodhafu vanhu kana kuti yodhimba nevamwe vakagarawo vasina kumwa vasiri kubuda. Hazvide kuti munhu unofarira munhu wese. Kune vamwe vanhu vanokufolowa but vasingafarire mese vachivenga umwe munhu. Mudzengo unogona kutaura nemunhu kana mukufamba munhu wakatanga kukuvenga kana kuti kukuvenga usina chamuita sei chamutadza. Saka ndokuda kukuudza kuti itai kunamba muchinamata. Inini chanyakanyanya kundipa simba randikurumbidza kusimuka nezuro ndechekuti muri vanhu vatinofolowa zvakanyanya, even ndikanzanzi makumba kakarwadzira kana kuti onai dambudziko basangana nemwana vanhu vakarwadzira, ndingati inini ndega nemhuri yangu kwete vanesaita sei. Ndozvakanyanya ndipa shungu dzekuti munzi ndakataura ndakati aiwa kunyange kusina chiriko ndisara nehama dzayo nevanhu ndataura navo kana ndakati inini kunyange kusinako chiriko hapana chandiita sei, hapana chandiri kuda. Charuda ndechoti musikana anzaita zvakadii zvakanaka. Kana nhasi manzwa ndaramba kuti hapana chandoita sei, chandopiwa ndinoda mari pakubatsira vanhu ndija musikana ende handina chinhu chandiri kuda, asi ndoda kuti akondinye nebasa rani nebasa rake. Mambo vati ivo nhamba havasi kuda nadzo uye vari kuti vari kungobatsira because vanofila pain yemusikana nekuti ivo vatori follower zvokudaro. So guys, ndo zviri kuitika. Manetizens ari disappointed, vamwe vachiti maakuda kutitambisa since muri vanhu vesocial. So vamwe ndo vati aiwa guys, these days people have chronic illnesses, BP, diabetes, vanongodona. Please be sure that is not medical related. Makuseni kwambotaurwa kuti musikana anogona kuva achidaniwa nezvinhu zvemanjuzu zvinombopotawo zvichivawisira pasi, asi vamwe vati aiwa manjuzu haadaro uye musikana hatisatambonzwa kuti anombofambira ikoko kwenjuzu. So vamwe vari kuti aka kaskita aka kaadvert manyama vese vakarohwa nezvinhu, batai mufesi uyo mugone kubatsirika. Asi isusu guys tiri kuti whether it's marketing strategy or what, hapana pauchatamba nemafeelings evanhu uchiti kwai ndakarohwa nezvinhu kana kuti adonha paseti or something like that. Why would people do that imuchiziva kuti munorarama nefollowing? Zvinhu zvacho zvakaoma. But anyway, regai tisiye ipapa to leave your comments on what you think panyaya iri kuitika iyi.